Ndipamira pa vari kwera. Sivana maishai vakambokwira nekudzika mabhazi aibva kuekerapo vachiuya achisiiwa pamba pavapa. Munzwa iwe vaita vana vaimujubheki vana mujubheki vaikwira nekudzika mabhazi vachiti maziguruta kakudzikiswapo vanhu vose vaimira muraini kubuda magedha machona pachibuda mabheke nemabheke vana vavairya zvinonaka nonaka zvehwitsi mazepe vanorya chinovavaira aiwa vakambokura nekudzika zvavo. Tibe bhinzi tigogadza bhinzi zvedu mvura ikatanga kutindira zvimagesi anoita tia bhinzi tigadze bhinzi ngotanga kutindira magesi akaenda mugiri tinoiwanepi huni dzachona kuna mari yehu kuti kasire ikoko unobata bata wotsira mwekera herewe useka chichatitsiki unongotsira mukambebhinzi nangu herewe wotsira padivi ungobata muromo asi bhinzi nangu iroriye vanhu kumuchoko ndakazizende murewe mudhizeni ridyare mumatoromo arakanopamundandine bhinzi ndangandine bhinzi gore rapera iwe izvo zvanhu vanouya kumarichoatisa kurira bhinzi hakuna muriwoka kumagadheni kuya matsime paakambopwa iko zvinokotonziwo mvura yona kudai vanhu ndopoototana kuhura mumerekera minda yavo asi bhinzi rangu rakanetsa uko rakanetsa asi ko zvino mvura inotinhira kudai dai izvo zvindanga nditori kumushaka izvo zvino ndinorimirwa nani bhinzi rangu ndorimirwa nani mvura ichingotinhira vamwe izvozvo vapedza minda yese yapera vachizendemura indingori uno harari chingauno kudzokera nei itsamba yepi inobvepi iwe unoda kundiudzira zvounosvonokewe unohuchenjere husina kana kunaka zvachose kuda kutotidzinga here panewe saka unoda kuti unondiudzira zvetsamba kuti ndidzoke kumuchanondiudzira zvetsamba iwe ndoupinindiri wandisingadi uzivi hwakanyanya kukwanisa pauyu zvetsamba unozvizivi mapurisa unoziva kupurisa ingaziva mupurisa ndomuzivire chibva kwedu iwe kwakuudza kuti mapurisa ndiwanokwa ndiani wakazvihwakupizira rako iwe munhu grade 7 kuti wakaita grade 7 utoti wakura zvekutoda utotanga kuti hauzivi wakadero uzivi wakashata asinamboiti zvitawanani zvamunenge muchitaurira kurodhi ko muchitamba ekiraini muchitamba hwishu dzenyu koota kuti utanga kutora zvinhu zvemurodhi uya nazvo pano zvazvisingadi izvozvo ndonomucherera mvura isakapapo ndiani ndiwe anochera mvura ndisire mufiriji inotonhorera une zvakadai zvizirakatoziva kutoti hanzi inofanira kupazamba tamba yekufambisa iuchiona mabhazi haafambi akuzoona kuti mabhazi haafambi wakadzi 30 days gara kwauri ikoko asi nhasi unototi hanzi yamukwa mwadhi wokuti mufambi zvakadai zvikwana nambona zvakadai saka muri munhu wekudhawana wakangwarisa imiwana ichi zvino zvino wakangwarisa wasuke hekapiyoi akadza bhinzi rorira harinoibva manje manje chinda unondiisira bhinzi rangu udzosere iri zvakanaka imbotitseda pano mbichana ndimbotitseda ngatitseda uchidira mvura zvemubhinzi momo iwe uchidira mvura ndichititseda pano wachiwa nditseda
zvakanaka ikoko indomboti tseda panze. Aiwe. Dai, binzo tsaidzo. Dai. Anoita tiri binzi. Fuoinde. Dai.
Ukude. Wabuda ukaudzana. Wabuda ukaudzana. Ko beans dzatswana. Wasapisa beans keyo. Unobuda uchikuyekererewe. Unokubuda usingakudziva nekuti zvoni ndichamboenda kwakati. Unokubuda. Unoita sei? Waudzani kuti uchambobuda? Uchiudzani? Nasa urdi. Na ndio fanya urdi. Hautombodi. Hizo pizza wapisa ndio za unodla. Ndifuna